Mushure mekunge Malote ati Madam Bose vari kuita zvechibhishu vari pamurume achivatuka-tuka, Zuva akabva apindura nyaya yacho ndokubva ati iye musakanga mugaize, ndakatorwa Prince Pirikisi wangu naMadam Bose. I stand with Malote paari kuburitsa nyaya idzi, asi Prince Pirikisi ari kuti yaneta nekuramba akanyarara aburuka muteresi akati aiwa Zuva zvakwana, handikuzive, handina kudanana newe, uye nyaya yekusanganisa zvechibhishu nekuda kuzviita zvemuchato unenge wakanganisa zvachose. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kune vanofarira manovels manyaya ekuzimu novel narratives tiriko zvakare. Regai tinzwe kuti Pirikisi uri kuti kudini. Obsession plus narcissism plus lies plus seeking validation plus character assassination plus kusanyara. All this talk for 6 years. Today I'm not going to keep quiet as I've done over the years. This will get me in trouble at work, but I'm done with the bullying. If you don't say my name, you don't get engagement on your post. When you feel like trending, you drop my name. A person who believes their lies is the most dangerous person under the sun. Say all that you are saying in my face on your life. Just post my V11 at way. Don't be threatening me with stuff I don't know and I ain't done. Unlike you, I've got real V11s of you. Kunyarara doesn't mean I am stupid. If there is anyone I dated and I laid a finger on them, you take the little things you know about me and cook a whole pot of beans. I've never opened my mouth and said ndinemari. I'm poor and ndikutotambrawo. Nditoriwo wanga atori kuzamawo kutsvaga mbora wekudya. Kwewedane munhu asina mari uchitori kuitei. Don't insult people's intelligence. Over the years, your stories keep on being twisted. You literally sent me a WhatsApp saying, so you moved on. You can't move on and be with a girl. What's so special about it? And you further said you are going to trend and I'm going to paint your name black. You clearly knew I'm not about this social media gossip stuff. You targeted my workmates and colleagues in your rants. You name dropped so that it looks authentic. You called out names of organizations I work with and for, so that you label me a violent and gangster person. You spoke about stuff I ain't never done or heard of. Talking about I hid in the wardrobe. Ha! I will give it to you for being creative and get likes and attention from your audience. You accused me of gender-based violence because you very well know that it's a major topic. You took pictures of your photo shoot. You had done makeup on with that lady who does special effects, what, and said, I did that. In fact, wasn't it you who said ex yako yakakurova ikakugwina namagetsi for being bishu? You have truth that you said your ex broke return filler. I've literally stayed quiet thinking the obsession and character assassination would stop from you. This is literally cyberbullying. If I laid hands as you claimed, please produce the police report you said you have, or at least the case number or the protection order, or just the video you said I was beating you up. You got so desperate for V11s that you cooked a video of saying ndakarara na Madam Bose. Keep on cooking, dear. I'm not bothered by lies. I came here to tell you to stop the bullying, to respect me as I respect you by being quiet. You did horrendous stuff, but I'm quiet. Of all your exes, including the ones who truly GBV'd you, you chose me as a weak point and said this one I can trend with. Leave me alone as I've done to you over these years. Uyu ndo muperero wenyaya kubva kuna Pirikisi ari kuti enough is enough. Chimira zvakwana. Changamire Roxy chituna chenyika chabva changoti aiwa regai tipindire nyaya iyi tikudzosere kumashure mbichana, asi nyaya iri kuitika ndeyekuti joka watongonzi pfe. Sunshine anga asina kutarisira kuti Pirikisi achapindura. Anyway, vasingazive nyaya yaPirikisi naSunshine, regai timbokudzorerai kumashure mbichana. Saka Pirikisi uyu ex yaZuva was a businessman and he had a business rainzi delivery lady. If you guys still remember, and akahaya Taira as brand ambassador, paimbofamba nezvimwe zviskuta achidaro, ndo pakabvira nyonga yese iyi. Sunshine negodo akatanga kufungira kuti vanhu ava vari kudanana asina kana proof. Then boom, mbuya vepaRustenburg Meli akabva abva from Norway akati hey ndine tape ramai Dzabu naPirikisi vakashama vari mumachera. Sunshine ndo paakatanga manje kubatanidza zvinhu zvisipo kusimbisa zvaifunga zviya kwakuzonzwa kuti tape riya raive manyepo, but it was too late.
She had no choice but to stick to a story until now. Ndosaka muchiona kuti hapana evidence until now. Ana maloti, bridesmaid amaishosho vakangohakirawo same story from zuva. No V11 hapana kana chinyowani. Iye zvinopirikisa ati aiwa enough is enough anetawo nekunyeberwa abva kumateresi. Handitione. I hope ndatsanangura zvinobatsira. So ndo nyaya iripo iyi. Asi vamwe vari kuti aiwa wasiirira ka kuti Mary Dongo akatombofona pamhepo achibvunza Pirikisi kuti anodanana here nazuva. Mukomana akazviramba kunyatso kuti handidanane naye, handina kumbomunyenga. Sisi vakabva varambiwa uye vakavhenganisa chibhishu nerelationship. Mama netizens ari kuti tiri kuiziva nyaya iyi, tiri kurememba pakarambwa zuva naPirikisi palive. Makeyboard warriors ari kuti wovedweka zuva by now dai anga ine V11 amwaya haisi type inobvuma kunyaradzwa iya. Ukuwo since taiti evidence yataira nanhasi wonai mali yaakuda kutoenda grade 1 zuva zvake mastories anonyora takatombomuti wadii kunyora manovel nyambo anadzo hake. I'm not saying ari kunyeba, asi kunyora kwese kwaitwa naPirikisi azobvuma kuti ndi-ex. Hands out of all your exes you chose me, nekuti inini ndiri wiki woti ndini ndaikurova. So iye ari kutobvuma kuti anga ari ex, but 1 minute ari kuzvicontradicta kuti handina kumbodanana newe, 1 minute woti ndaa-ex. Konogoita ex yemunhu usina kudana naye sei? Uyu akatsotsa ebentete mari zvese nemabata benzi. Uyu sei tete vari kunyanya kurwadziwa kudaro pamunhu wavakasangana naye vazadza imba nevana. Naimi mukanzi produce umbowo wemunhu wakambodana naye hamunawo ka. Saka hatigoni kuti zuva ari kunyepa, nekuti chero tichinge tangorambana muzora nhasi tinobva tangozvidhilita zvose zvaitisanganisa. Uri kuona nyaya yacho. So iyi ndo nyaya yarira mumastreets kuti aiwa maidzabu vakadai so naPirikisi chino vana maloti vaibata vamanya nayo kuti aiwa iwe unochita murume uchidaro. Asi pavanhu vese vanotaura kuti Madam Boss vanoita ichi neichi hapana mumwe chete akamboya neevidence yekuratidza kuti vanovata pakati uye mapikicha avo ndeaya vakavata. Muvhila tiri kungoona vari kufamba nemhuri yavo. Hatizivi kuti yeti kana kuti chii, but Pirikisi ari kuti iye aiwa zuva zvakwana. Madam Boss vasvika kuIndia uko kwavaenda kunorapwa musoro wanga uchinyanya kuvanetsa namaidzabu. Aiwa we wish a speedy recovery. Vasumuka vaina mhofu kuti vanobatsirana vari ikoko, vatiratidza zvakare mapictures vaina dokta wavo ende vachiziva kuti kuIndia uku vachawana rubatsiro. Vakataura nyaya ye-some bleeding in the brain some time ago vachiti ndo chirwere chiri kuvakunda. In as much as someone is smiling and acting maskets, achimanya nemamabrains vari kurwadziwa zvakanyanyisa. So we just hope kuti vachawana help yavari kunida uye vachadzoka zvakare tichifara pamwe chete.